When I see them, I feel happy. Ndinokudai baba na amai. Uyai muzotaura kukereke. Muzita ra Jesu. Amen. Titambire mauya. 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 Titambire mauya. Mwari wakanaka, hallelujah. Mwari wakanaka, oh, mwari wakanaka, mwari wakanaka kwati, oh, tino mutenda. Mashoko ekuudza Mwari wacho kunaka kwatinoziya kwavakaita. Maya boshaka saya mahani releba shimayande lebosi maiposha yakata mashimayande mayande lelebosha mayande lebosa Liandele bosa yakaya mashika mosi yakataya uchepaya kasande remakashika mayandele bosa yakaushima. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crown and worship. Oh, be lifted. Oh, be lifted. we lay our crown
take our seats in the wonderful presence of the Lord. Hallelujah. Can you give me a nicer amen? Ndikumbiro amen arinani. Muzita ra Jesu, hallelujah. Amen. Allow me to honor our resident pastor and visionary, my dear son in the Lord, Pastor A. Jiriji pamwechete namai. Handizivi kuti vachiri kukufarira zvavamboita here kudhara, but regai tione pamagamuchiriro. Muzita ra Jesu, hallelujah. Okay. Ngatifarire mufundisi wedu, ko ndovega kavatinavo pano. Muzita ra Jesu, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Toda kutenda baba Masuka pamwechete namai. Hallelujah. It's a pleasure to work alongside. It's one person watinoti kana tine nyaya dzakadai tinotaurirana svikira zvanaka. Yes, baba namai Mutwasekwa, baba namai Moyo, the rest of the crew, Mwari kudenga vakuitire zvakanaka muzita ra Jesu. Amen. Taperekedzwawo na Deacon Mangwa, who is our men's fellowship leader. Tokumbiro baba musumuke, tikufarirei. Muzita ra Jesu, hallelujah. Amen. Uyenda uyaona Pastor P. Tokumbiro musumuke mama. Hallelujah. Ndo amai vekumba kwedu, ndo pastor vanoparidza nechirungu kuchechi kwedu. Hallelujah. Vanoziva nyau dzosingwi dzachirungu. Ndo vanotaura mawedzi akaita sana wow, awesome. Oh, that's great. Yo. Yeah, that's what they do. Hallelujah. She's my dear wife, a co-pastor, a co-laborer in the Lord, in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nasi da pandawe na nchingoti wachati kwazisa chete mchechi. Yeka mzoti kwazisa mama. Yeka mzoti kwazisa. Saka chiprofita changu chiri kuzadziswa. Wasi vakutondikwazisa. Hallelujah. Hallelujah. Ndokwasai mose muzita ra Mambo Jesu. Amen. It's good to see each other again, worshiping our God. Hakuna chimwe chasara panyika. Chasara panyika ndechekunamata. Saka ndinofara kuti tiri kusangana tichingoramba tichinamata Mwari. Uye zvakare nditenderewo tigamuchire vambogamuchirwa, but zvakakoshawo kuti ndivagamuchire Pastor Jiriji and amai, our resident pastor, our visionary, our father of the house. Let us welcome him in the mighty name of Jesus. Hallelujah. All the leaders in the house, I welcome you. May the good Lord bless you. And I'm believing God that this week is not a just ordinary week, but it is going to be a week to remember, because the Lord is going to revive us. The Lord is going to transform us, and we are going to see the goodness of the Lord in our lives. May the good Lord bless you in Jesus' mighty name. Amen. Thank you. Thank you so much. May we turn our Bibles to the book of Ecclesiastes, chapter number 9, verse number 11. Ecclesiastes, chapter number 9, verse number 11. Ndakaona chimwe chinhu pasi pezuva. Anomhanyisa haaziye anokunda, uye ane simba haaziye anokunda pakurwa, uye akachenjera haaziye ane zvokudya, uye vane njere havazi ivo vane pfuma, uye vakadzidza
havazi ivo vanodiwa navanhu, asi vose vanorwirwa nenguva nezvinoitika. I returned and saw under the sun that the race is not the swift, nor the battle to the strong, nor bread to the wise, nor riches to men of understanding, nor favor to the men of skill, but time and chance happen to them all. Thank you. Hallelujah. Nyaya ndinaye nhasi ndiri kumunamato. Thank you so much, ladies. You read so well. Nyaya ndinaye nhasi munamato. The title of my message is Mwari ndipewo ziso rinoona mukana. Hallelujah. Mwari ndipewo ziso rinoona mukana. Zvazvinoita ndezvekuti hakuna munhu ane zuva rakareba kudarika remumwe. Itai amen. Tese tiri muno mazuva edu ese ane 24 hours. Hapana mumwe akazonzi anopiwa second yemumwe. Kunzi ava vasarwa ne29 ne24 hours 59 minutes, imwe minute yatorwawo nevamwe vakangwara. Kana zuva richibuda rinobudira tese. Itai amen. Kana richinyura rinonyurira tese. Saka Mwari, ndakamwanzwa mwana achitaura vakati death is the greatest equalizer. Amen. Handi munhu anotaura zvaanoda. Ina handioni kunge death is the greatest equalizer because kuna vamwe vanofa vari vadiki nevamwe vanofa vakura. Saka ukati munhu akararama 60 years wonzi aequalizwa neararama 15 years, hazvinyatsobhalanza. Itai futi imwe amen. Hazvinyatsobhalanza. But pane chandakaona ndechekuti duration of time is equal. Zvazvakaita ndezvekuti mukungwara kana mukupusa kwevanhu, as long as you are still alive, your day will be 24 hours. As long as you are still alive, your week is going to be 7 days. As long as you are still alive, your month, if it's January, it's 31 days. If it's February and it's not a leap year, it's 28 days. Can I read leap year? It's 29 days. Zvichingodaro. Tese. Nasi date ndi 26 November. Ndiwedu tese. Uye takabva musi wa 1 January. Tese. Tiri kuenda musi wa 31 December nani? Kana ukafawo, then wapedza. But kana usina kufa, 31 December tiri tese. Topinda muna 2025 tese. Ipapo Mwari vakapabhalansisa. Varombo, vapfumi, vakadzidza, vasina, vanorwara, nevatano, zuva redu rakaenzana. Amen. But zvazvinoita ndezvekuti ndo inonzi chronology. Kudhara pataidzidza chirungu patanga takuda kuti tisvike, waida kuti ukabvunza kuti izvo inguva iyo, can you please tell me the reading according to your chronometer? Makambochidziswawo chirungu chakadaro. Ungoda ngobvunza what time is it? Icho ndo chinonzi chronometer icho. Watch. Ndo inonzi chi? Chronometer ino measure time. Zvoti 1 second yedu yakangoenzana, 1 minute yedu yakangoenzana. Munhu wese ane nguva yakaenzana. Ndosaka wachinzwa kuti mumwe munhu anonzi ashandisa nguva, mumwe wonzi atambisa nguva. Mumwe anonzi atambisirwa nguva, mumwe wonzi ashandisirwa chi? Nguva. Vasikana muri pano? Kana pane chinhu chisingadiwe nevasikana kuwestirwa time. Unoziva kuti nyangwe ukanzi madanani, courtship haisi marriage. 5 years uchitaimirwa. Unonzwa kuti you are wasting my time. Ingoita zvinhu zviri serious, toda munhu anorovera bhora kumberi. Nechikonzero chokuti ukuita sei uri kundiwestira time.
saka zvinenge zvingori zvoda munhu anoita sei, anoshandisa nguva. Hapana nditira amen, but zuva rako rine 24 hours. Svondo rako rine 1 week. Patave pano izvozvi is a result of the decisions dzawakaita kumashure. Pawave pano zvanhasi pauri ipapapo inhau yezvawakadhisaidha kumashure, either actively or passively. But idecision dzako dzauri, zvauri izvo zvine zvandiri izvo zvizvi. Ini ndinotaura chokwadi, ndine mamwe decisions andakaita andisiri proud of. Kwoitawo mamwe andinoti Mwari makaita henyu, makandigonesa kudecide. Itai amen. Saka nyaya iri panapa ndeyekuti kana munhu une zuva rako, rishandise neuchenjeri, uchiziva kuti zvauchaita zvichadzoka kunewe muridzi wazvo. Ndoya zvangu. Matiri tese tine tuchembere netuharawa turimo, turi kumberi uko. Saka zvazvinoita ndezvekuti muupenyu paunenge uchifamba uchidecide paya paya, iwewe ane 80 years kana kuti iwewe ane 85 kana 79 years kana ane 65 years, anenge achiuya achiti uri kundirongera chii? Hello? Slowly the old you is coming. 24 hours a day anenge achifamba achiuya. Pane zvimwe zvinhu zvokuti vamwe vanhu vari munomu kwaari hausisiri munana. Amen. Munhu ari gifted kubhora ane 16-17 years ukamutengera mashooters munana. But inini ukanditengera bhutsu dzebhora, iye zvino izvi unondiite sei? Uda kuti ndiite sei? Minana ine mazera. Hello? Zvafanana nekuti munhu apera mazino mukanwa, woti ndasida kuita pati yekuti tambobika mabhonzo. Pane nguva yaunga uri munana, but pane nguva yaunenge usisiri munana. Kuti wangu munana wakuda kunana mizvi, nana minzi, nana mukaka. Ende ukazvitarisa madhokota anenge akutaura chakati musadye, chakati musadye. Isusu pane nguva yekuti kana ukadaidzwa kupati unonzwa kuti kune red meat here. Nati kana red meat nzano ndakabatwa red meat kwadhokota. Saka hazvisi kuita. Saka nyaya iripo ndeyekuti minana iyoyo ndo anotaura kuti sekuru iwewe kana kuti mbuya iwewe vari kuuya mbijana mbijana vachiuya kuzosangana newe, vari kuti uri kundirongerawo chii? Amen. Chokwadi chaicho ndechekuti kunoko handiti kuchachitodzinga madhimoni, midzimu nemashavi, mamhepo nezvimwe zvakawanda, zvidhoma, zvikwambo, minyama nechii, ndozvidzinga zvokuti. But kazhinji kana munhu adzingwa munyama, adzingwa zvese, hazvikurejistire kambani. Kuenda kwemunyama kurejistire kambani. Hazvikunyorere O level kana munyama waenda. Hazvikutorere license kana munyama waenda. Ndoda kuti timbobatsirana, timbotaurirana titi izvo action yako iwewe. Because vanhu vakangodzamara vawana excuse, anoibata zvine simba to the extent yekuti haachada chimwe chinhu. Amen. Ini namufundisi chiriji, koko chiriji vakashaya last year part 1, koko munemo vakashaya this year. Tinogona kutora advantage yekuita usimbe nekunyosera muupenyu nenyaya yeunherera mufundisi. Chingonzizvo timaida kuti tigodii. Maida kuti tigodii, amai vanga vashaya. Maida kuti ndiite sei, amai vanga vashaya. Zvokuti kana ukazvitarisa so,
nongoti akomana nherera idzi nherera imwe yadaidza imwe zvongotanga kudaro, but hazvina zvazvinotibatsira tikaswera tichichema unherera. Itai muchindiitira amen. Uri nherera zuva rako rine 24 hours. Uri chirikadzi zuva rako rine 24 hours. Ndiri kutsvaka vanhu vanotanga kuita madecisions ari maringe neupenyu hwavo, anotanga kunzwa kuti upenyu hwangu ndehwangu, ndikasahushanda yafa kwandiri, kana ndikahugadzirisa zvinonaka kwandiri, ndini ndakatakurana neupenyu hwacho. Tisvikewo nanchida kutaura kune avo vari kuroyiwa. Mose here chinoita kuti uroyewe chikuru inauya kuti unoroyeka. Dai usingaroyeka wairoyewa. Saka ukaona uchiti kumba kwangu kwasvika mumwe munhu akapinda dhoo, musafunga kuti kweda havasi kuuya, vari kutadza kupinda padhoo. Saka kana ukaona pako papindika, then chitedza kuti apinda sei, zvafamba sei. What you decide to do with your life will result in whom you become. Pane ndiri kubatsirana naye. Kunyatsobudirana pachena chaipo chaipo ndepekuti patave pano inhau yezvimwe zvatakaita kumashure. Kudhara dhara tichikura, effect tisati takura isusu takatozonzwawo zvaitika. Pane nguva yekuti munhu ainzi murume, munhu aikwanisa kuvhima, ehunter ndiye ainzi murume. Mumwe wese anga asingadye senge ndina vangu bamukuru vangu vaiti kana vakataura nenyaya yekuvhima nguruve dzemusango anakasongo vaya dzamakuona zvino zvikasongo ivo vaya bwana wewe vaitaura kuti ndakachiona chikauya chikati ndikachinzvengeso ndikichidai vanachiti pfuma vachawira pasi chakadaiso vachitaura, vaitaura nyaya dzekuvhima. But vaiti izvo vamukuru vangu ivavo vanonzi vaiti vakaona shumba ichibva uko, murungu achibva uko, vaisva vaenda nekune shumba, vaitya murungu kudarika shumba. I think it's because vanga vazodzidziswa kuti hunting is not necessarily hunting, it's actually poaching. But pane nguva yavakamboenda mbiri yekunzi vaisvika kumba kwavo kunzi kunowanikwa kuine nyama, nenhau yekuti time yanga iripo vanhu vainyengetedzwa kuti ndai kuchikoro tokupai shuga, but ivo vaiprefer kuvhima, upenyu hwavo hukaperera on wrong priorities. Amen. Handisi kuuya kuzoti uregrete, ndiri kuuya kuti tidecide kuti kubva musi wa26 November munhu anosumuka odecide kuti inini zvangu zvandakakanganisa, asi Mwari maita henyu, handina kuzofa ndakagara pamusoro pemistake yandakaita. Whenever there is life ahead of you, there are opportunities that are waiting. Kana uchingori neupenyu chete, kana uri mupenyu une opportunity. Amen. Saka murume anonzi Solomon ndiye akanyora Proverbs, ndiye akanyora Songs of Solomon, ndiye akanyora futi Ecclesiastes. Vanotaura vanoti Songs of Solomon akainyora ari murume wechidiki. Ndosaka uchinzwa language dzacho ndo dzinonyanyoshandiswa pamakadhi emuchato nechichi, dzinotaura kunaka kwemunhu kumeso nekusimba kwakaita murume nekuita sei. Zvese izvozvo zvinonyorwa kuna Songs of Solomon because Solomon by then akanga achi-inspire love in marriages. Amen. But ukatarisa Elder Ncube, how's it? Sawubona njani mndebele wanu? Ndine mndebele wangu uyu. Ndakamchengetesa kunoko ndoziva kuti ari pahome, but mndebele. Kana muupenyu uchirarama unofanira kunge uine mundevere wako. Hello.
Solomon akazonyora Proverbs, which was prime yeupenyu hwake. Tobaona achishare a lot of wisdom nuggets. Chitaura zvakawanda, akutanga kurealize haumbonzwa nezvekutya Mwari kuna Songs of Solomon, but kuna Proverbs unenge waunzwa kuti kutya Jehovha ndokuvamba kwezivo. Vimba naJehovha urege kuzendamira panjere dzako, chenjerera chakati nechakati nechakati. Akanga ane experience, amboona kuipa nekunaka kwezvinhu. But ukazoenda kuna Ecclesiastes unomzwa kuti hazvina maturo. Hello? Saka anozoti zvachitarisa unonzwa achita ukaverenga kuzoona pana chapter 9 apa aiti akatarisa kuti ndakambotarisa ndikaona zvakati, ndikatarisa ndikaona zvakati, ndikatarisa ndikaona zvakati. Wisdom was now speaking. Saka anosvika pamwe paanoti ndakazoti ndakatarisa pasi pezuva ndakaona kuti munhu anomhanya stereki haasiriye anowina resi. Muri paneri? Vamwe muri panapa maimhanya kuzvikoro, shasha dzekumhanya, vaimhanya kuchikoro itai amen. Vaiita manamba 1 yekumhanya itai amen. Sekuri shakata ndinokususpektai kuti maimhanya because jambiro yavaita apa monga ndichengetedzawo pamasuspicions angu, but ndaona kuti vapana vazhinji havajambirani nemuntaraunda. Hallelujah. Ndanzwa mama vachitsigira kuti neniwo ndaita se ndaimhanya. But mugeneration yenyu mama ndangokushandisaiwo semuenzaniso. Pane vamwe vakazoenda kure nekumhanya, but probably imimi makangoziva kuti makangogumira ipapo. Kwoita vamwe vanhu vaicheka chikoro, zvokurova chikoro zvezvo, zvokuti waiti kana ukaona pacertificate pako paina B, waikanganwa ma-AS aripo, wakatsamwira B aripo. Ndikunyebere. But zvimwe zvachona wapedza uine ma-A nema-B pauri neupenyu hapasi kuratidza kuti une 97% kumaths dze-A level. Nditi amen. Hazvisi kuratidza. But chandavinga nhasi ndichatoda kuti tiite irevival. Saka nairi revival tenge tichitsvaga pazvakadonha, tonongedzerana kuti zvakadonha apa zvakawira apa, tononga toenda nazvo kumba, toziva kuti revival yedu yaita impact. Muninzwa? Chandaya kuzoita ndechekuti toda kucelebrata vakagoneswa naMwari, but at the same time tiri kuti vanga vadonhedzwa naSatani tiri kuvanhonga toenda navo kumberi, hapana anosara. Tiri kuenda kumberi, we are going to be distinct. We are going to reach levels that no one else has ever reached. Ndiri kunzwa nyasha dzandinadzo panapa dzevanhu vachatanga kuita zvinhu zvavanga vasingagone kuita, vachatanga kusumuka pavanga vakambowira, vanoti pandakambodonha hapasiripo pandinogumira. Ndine chinhu chandinofarira, pane vanhu vanochovha mabhasikoro. Kana munhu anochovha bhasikoro akachovha akadonha, haaramba akarara paadonha. Anongoti akadonha, unomuona angodai so, ongoti wanhongana nebhasikoro rake kana richiri kuchovheka kata, akuenda kumberi. Saka ndinoda kubatsirana nevanhu pano vane pamwe pavakambodonha, vane pamwe pavakambowa, vane pamwe pavakambotadza. Ndinoda kutaura kuti pachine mwemikana iri pamberi, iwe unogona kuibata ukaigrebha, unogona kusumuka ukaenda nayo. Solomon anozviona, anoti pane zvimwe zvandakamboona. Ukatarisa pavhesi number 10 inoti shandisa maoko ako with all diligence. Chaunenge wangowana chabatwa nemaoko ako, papinda signature yako, paenda handwriting yako, pangoenda identity yako, chienda uchiziva kuti zvakunondimiririra. Vana baba nanamai, kana paine chinhu chinotimirira ibasa remaoko edu, chichakudaidzira vamwe vanhu pawakambovaka inhau yeruoko rwako rwepawavaka.
kutsauka chichaita kuti mumwe munhu akuigire imwe mota inhau yeimwe yawakambogadzira, chichaita kuti vanhu vauye kushopu kwako kuzosonerwa newe inhau yezvawakambosona, chichaita kuti pamusika pako pagowana anodzoka inhau yezvawakambotengesa. Whatever you do now chiri kukugadzirira ramangwana, but vanhu havadi kutora a sense of responsibility. Amen. Nditaura hangu. Ndakauya pano ndikadzamba ndikataura zvisirizvo, mufundisi vaisa mundidaidzawo chaita kuti ndidzoke ndechakuti ndakambotaurawo zvinobatsira. Saka vanototi kutoti mudhara atiwane zvinobatsira ngaauye ambotaura. Ipo pano ndikaita mesapo handidaidzwe. Muri pano here? Saka ndiri kutoita careful kuti ndipote ndichita sei, ndichiita zvinodaidzisa. Pota uchiti zvaunoita zvinokupa mumwe mukana wepamberi. Whatever you're doing now, you're opening or closing an opportunity. You're opening or closing a door. The words that you speak, they are opening or they are closing doors. Some of the doors that you find closed, they were closed by the statements and the deeds of your previous actions. Hello? Ndamanzwa system tazvida. Akuimbira mukoma wake. Akati ndiwe wakazvikanyira wega. Nyaya yako yekuzviedza gamba. Ndakambokuudza mukoma usadaro kuitira kuti pakanga achiudzwa aifunga kuti ari pamberi, but kuzoda kuzviedza gamba pazvinhu zviri wrong ndokwakamuvharira mumwe mikana yaaifanira kunge ari nayo. Saka manero anhasi tikawirirana zvakanaka. Toda kuti munhu nemunhu paanobuda muno abude aine kapurani kake, aine kaurongwa kake kaanoti inini ndichashandisa wese mukana wandinowana. Ndikudzidzisa zvakanaka here? Ndikudzidzisa zvakanaka here? Mumwe izvo so wakutoregreta. I want to tell you kuti you're not yet too old zvokusvika pakuregreta. Mwari vandituma neshoko kwauri nekuti vanokuda. Vada kuti ubvire ipapo pauri. Umuke uti nyangwe neeji yandinayo, nyangwe nepandakasvika, nyangwe nepandakadzidza kusvika, nyangwe nekwandinobva, the mere effect yekuti ndanzwa vhangeri iri, toda kutanga kuita pfungwa dzekushandisa mikana. Hakuna munhu asina skill, hakuna munhu asina any area of brilliance. Itai amen. Munhu nemunhu une zvimwe zvaunogona kukunda vanhu vese. Dambudziko rawinaro nderekuti uda kuti kana ukanzwa kuti mufundisi Chiriji vaenda mbiri yekuparidza, yoda kuparidza, asi mutuma maridzo yako taunzwa rumbo, iwe ndako ndechekuimba. Mandinzwisisa? Mumwe hautomboda kana zvimwe zvese, chauroda kungoita asha. Ini Mwari akandisumudza neintercession, intercessor. Amen. Pandakaenda kunorora kunjanja ndaichinja ma-US kumushonga 1998. Ma-US moziya ma-US anandapuwa nema-Americans ataiparidza nawo pakati pevamwe yakati, where is that brother the intercessor? Oh my God, we see the grace of God upon you when you're interceding. Uone kuparidza naipadza ndakatarisa mudenga, kuimba ndaigoromora rimwe discord rekuti ndakatsuhurwa kunzi nai mukoma kuimba uku makamboimba here. But intercession yakanakira kuti haina discord, intercession yakanakira kuti haina dress code, intercession yakanakira kuti unogona kungozviitira uri wega uri pakawanda. Saka inini ndakanga ndine nyasha dzeintercession, and when I picked it ndakati ndichamhanya neichocho, zvimwe zvese zvozoteera. Saka ava ndakavarora nemayusi akauya nekuda kweintercession, kwete ndaiti kana ndapedza kunamata ndokumbira. Aiwa, kungotoona favor inonoteerana nechipo. Munhu nemunhu ane chipo chaainacho. Amen. Masera kuti President Worship muright.
pane vamwe vanongouya hamuzi mese muchashaura animambozona kuti mumwe paunoda kushaura paipa hazvinyatsobuda zvoramba because penyu mufanira kunge muri ngori pakunamata pakuningirira mumwe anenge ari wekutamba alo mumwe ari wekuridza takatodaro zvakatokwana izvozvo ngazvikupe ziso rekunzwisisa kuti pangu ndepapi ukasanzwisisa kuti pako ndepapi unoita basa rekugara wakatsikana konzi nevamwe amen kana uri kudepartment rekuti nguva yako zhinji ndeyekukomplaina there is a probability yekuti hausi panzvimbo yako chaiyo amen pane imwe shamwari yangu aiti kana ukangotaura naye first statement yataura kuti manje problem ingoripo ndeyekuti wakati ungotaura nzi problem iripo ndeyengoti ndikati kwe unogara uchingotaura problem kunoti kumbotaura kuti opportunity iripo ndeyekuti anzwa chirengoti pane problem yakadai so chimbomira kunitaura zvemaproblem chimbonditaurirawo zviri positive muromo wako iwewe imagnet yekupota ichitora zvinhu zvakanaka kana zvakaipa pana tichitaurirana nyaya yekuti panozoprofitwa hakunogara wakangotemba zviprofita zvevamwe ndaitaura kudavid tonoko mari mwesuro ndikati inini zvandakaita ndaipinda chechi ndafara ndaipinda chechi ndaigara paseri pevavhangeri kana tichinamata zvezvo ndaigara paseri pevavhangeri padhuze pandaifunga kuti pari profiticable panoprofitika but zvaita manje vanhu vaiti kana vachinge vauya vainzvenga vanzwa kuti oh that brother in a blue shirt at the back there, can you please stand? The Lord is saying you are going to be a mighty preacher of the gospel. The Lord is saying you are going to own a company. And that sister over there, but inini panenge ndiri chiprofita chengu ndinyenyeredza pastor saka ndakazoti zvanyanya ndobva ndazoti aiwa nchada zvekuramba ndakagarira zviprofita zvevamwe ini ndoti pavanenge vachiprofitwa ipapo ini ndichatangawo kuzviprofita ndichatangawo kuzvinongedzera ndichatangawo kumeka madeclarations ndichatangawo kutaura zvakanaka pamusoro peupenyu hwangu kana vakataura ndizvozvo vakarega hameno ikoko chandinoziya ndechekuti Mwari anondida chandinoziya ndechekuti Mwari ane basa neni chandinoziya ndechekuti Mwari ane zvaakandigadzirira pandakatarisa chiprofita ndakachiona pana Jeremiah chapter 29 verse number 11 inotaura kuti I know the plans that I have for you, plans for you to prosper and not to harm you. Pandakangozviona izvozvo ndakati zvaringana fundisi pandakauya kuno ndichiparidza neshona handina kana mumwe wandaigona kuteedzera ndakauya ndikatanga kutaura neshona muno muSouth Africa vamwe vakataura kuti chichaponja chimota icho chichi ndikataura kuti hachiponje ndakatanga kuzvideclara ndega ndikati chandatanga ini chandobata nemaoko angu iye akatanga basa rakanaka mandiri acharipedzisa nhasi ndauya kuzobatsirana nemumwe munhu kuti ita ziso rinoona mukana haikona kuita basa rekutarisa kuti vamwe vaona mikana ipi haikona kutarisa kuti vamwe vasumudzwa papi ite kana ukaona vamwe vachisumudzwa ita indosumuka pangu ukaona vamwe vanhu vachizodzwa ita indinozodzwa pangu ukaona vamwe vachipromotwa iwe ita ndinopromotwa pangu haikona kuita makwikwi nevanhu you run your own race but you run it with the determination aripo here ari kundinzwa anoti Mwari ndoda ziso rinoona mukana pane zvavakarongedzerwa naMwari pane zvakadiwa nedenga pane zvine chekuita nenyasha pamusoro peupenyu hwako. And tonight what we are going to do is zvakauploadwa kudhara zvakuda anodownload zvakauploadwa kudhara zvakuda anotora zvirimo ukatarisa shoko raMwari rinotaura kuti what no eye has seen,
What you know ear has heard is what God has in store. Munhu nemunhu ari pano, kune avo vamuri kuona kunge vanazvo neavo vasati vane chinhu. Munhu nemunhu ane storehouse yake munyika yomweya, hapana asina yake. But dambudziko nderekuti unoti ukaona yemumwe yabudirira nekutengesa, wakuda kunotengesa, yabudirira nekuimba, wakuda kunoimba, yabudirira nekuparidza, wakuda kunoparidza, yabudirira nehumakanika, wakuda kuita makanika. Inzwa kuti Mwari vari kuti chii. Kana vauya pauri, ziso rako ngari identify mukana. Pana kanteerera, mikana haiuye zviri obvious. Mikana inouya yakaita kamwe kakuhwanda so. Pamwe pacho inouya sekunge responsibility. Unoziva kuti pane vanhu vanouya kuzoshanda panapa, vanongouya kuzongosvipa kuna Mwari. Vamwe vacho vakakonectana nemabasa to make ability. Kungonzwa kuti tiri kutsvaga basa, pane vanhu vakudiwa, tomboti pakudiwa clean. Fundisi kana pachidiwa clean, handiti most likely munotora vari kucleana kudhara. Mongoti ningi ngauya azoita permanent. But mumwe munhu anga achitaura kuti hai zvekucleana pachechi, no hazviko. Vanoda kuti seenzesa stereke, vari kutsvaga mumwe munhu akadai so ashanda iye, hai neni kana zvekucleana, I know it's a no for me. Nechikonzero chekuzvakati, shamwari kana ukadzidza kuva humble, ukadzidza kuva available, ukadzidza kushandira Mwari, Mwari havamboramba vakanyarara, Mwari havambokusiya wakadaro. Ndozvandauya kuzotaurira imwe hama nhasi. Ndiri kuzviziva pamberi apa tichawana zuva rekuti pamwe tichatendanisana nemamhepo, pamwe menguva tichadzinga munyama. But munyama muhombe wandoda kutanga ndadzinga ipfungwa dzisingafunge. Amen. Pfungwa dzisingagamuchire kuti Mwari anondida. Mwe munhu anonzwisisa kuvengwa kwaakaitwa naatete kupfuura kudiwa kwaanoitwa naMwari. Zvekuti maaltar call awaenda nekuvengwa kwawakaita naatete awandisa. Apa tete wacho akataura one statement 1998. But iye zvino kubva pawakazotendeuka muna 2004 pese pauya altar call ngechimwe zvandakataurwa naatete vangu, zvakataurwa naatete vangu, ko zvakazouya mumwe musi wakataurwa kunzi Mwari anokuda. Kana pamba wakamboverengawo pana John 3:16 nekuti Mwari akada nyika nekudaro akapa mwanakomana wake akaberekwa ari mwoga kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. Ko wadii kumbotorawo izvozvo, wambopfuura zvakataurwa naatete vakati uchafa uri Rome. Mumwoyo mako unogutsikana kuti zvakataurwa nemuvengi zvine simba kudarika zvakataurwa naanokuda. Bartimaeus, the son of Timaeus, akanzwa kuti Jesu ari kupfuura, but chakamuwanisa munana kupersista on the presence of Jesus. Kupfuura kwaiita Jesu ndokwakaita kuti Bartimaeus awane munana, kwete mashoko evanyararidza. Ende ukatarisa vanhu tu vanosara vaine mazita akanyorwa ipapo ndeBartimaeus naJesu. Vamwe vese apasombonzi vakamuti anyarari vangani vanonzi anani, hapana kana basa. Nosiyera kuti kana uchinge wakonectana nedestiny yako yese, everything falls away. Unoenda panzvimbo yako chaiyo chaiyo, unokanganwa zvakaipa zvawakamboitirwa. Kana ukashandisa mukana wako, just one prophecy yakapiwa mukana. Joseph akaenda pamberi paFaro akapfeka hembe dzekuprison, yakanoskotransfer zvimwe zvese zvokuti akabva azopa vana vake zita. Mumwe wacho akamuti anonzi Manase, zvikanzi akumuitire chikuti Manase, zvikanzi ndakanganwa zvese zvakandiomera zvandakamboitirwa. Apa anga agara mujeri maybe for about 13 years achisungirwa mhosva yaasina kupara, but akawana nyasha nekukapitaliza mukana. Ndiri kuti Mwari ngaakupe ziso rinoona mukana. Zvimwe zvauri kuchema nazvo izvi zviringoda mukana mumwe chete. Kana ukawana mukana mumwe chete zvako zvaringana. Kana
kana ukangowana mukana mumwe chete chete zvinhu zvako zvese zvinoita turnaround. Nhasi ndoda kudeclare a mighty turnaround muupenyu hwevanhu vane ziso rinoona mukana. Kana uchinge wavarayirwa, regedza kuvarayirwa. Kana paine zvinokuwestira time, haikona kuwesta time. Ita Mwari, ziso rangu ngarione mukana. Kana vamwe vese vasina chavaona, ini ndoda kuona mukana. Ndaitaura pakauya COVID paya, mafundisi mazhinji nemaprofita mazhinji aitaura kuti nyika yakuguma, Jesu avatore nguva vasina kudzoka. Inini pandaiparidza paTV nepafacebook ndaiti tengai dzimba. Vamwe vachiti izvo zvakamira zvakadai, vamwe vakataura zvakadai, nevamwe vandoremekedza vaitaura vachiti izvo hazvatopera, mazuva apera. Indakati ivhangeri ichaparidzwa kuvanhu vese, ipapo kuguma kwozoteera, kwete kuti COVID ndo inoutaura kuti Jesu ari kuuya. Saka ndakazvitarisa ndikatanga kunzwa kuti tinogona kushandisa mukana. Pakaita vanhu vakatanga kusangana nenyasha. Parevival ino ndoda kudeclare kuti pane vanhu vari kuzosangana nenyasha, pane marombe ari kuzosangana nenyasha, pane vakarejectwa vari kuzosangana nenyasha, pane vakatukwa vari kuzosangana nenyasha, pane vanga vasingaziye vari kuzosangana nenyasha, pane vakarevererwa zvakaipa vari kuzosangana nenyasha. Manheru anhasi ndiri kuti munhu nemunhu ngaaende pamberi paMwari ati, Mwari, ndoda ziso rinoona mukana. Bhaibheri rati, the race is not for the swift, wealth is not for the men of intelligence, victory is not for the strong men, but someone who knows how to use an opportunity. How many opportunities have you left begging? Are you going to leave others begging again? Or you're saying, this time I'm not going to let go of my opportunities? I want you to take time and you meditate on how many things that you have missed. And today I don't want you to regret. I want you to say there were lessons. Chandakapotsa changa chiri chidzidzo, chandakatadza changa chiri chidzidzo. Rwendo rwuno handiuregedze mukana. Rwendo rwuno ndichafamba semunhu afamba pamukana. Rwendo rwuno ndichataura semunhu akangwarira mukana. Ndichapfeka semunhu akangwarira mukana. Esther haana kuenda akapfeka nhembe nemadhumbu paakaenda kupalasi kuna mambo Artaxerxes achiti akuda kuroorwa. Akaenda akapfeka kugadzirira mukana, pfeka zvinogadzirira mukana. Akanosvika akasikotaura zvinogadzirira mukana, akafamba zvinogadzirira mukana. Ndoda kuti manheru anhasi mumwe nemumwe wedu ngaati, Jesu, kana maakupfuura, kana maakubata vamwe, kana maakushandura upenyu, ndoda kufamba nemukana wangu. Vamwe vanhu makapotseswa mukana nematauriro, vamwe vanhu makapotseswa mukana nemapfekero, vamwe vanhu makapotseswa mukana nemadyiro, vamwe vanhu makapotseswa mukana nemanamatiro, vamwe vanhu makapotseswa mukana nezvamakaita. But nhasi I want you to revise your ways and you say unto the Lord, Lord, whatever opportunity that comes my way, I want to use it. Pane wandiri kutaura naye ari ndoda kushandisa mukana wangu. Mwari, musaregedze mikana yangu ichienda. Handina mamashoko akawanda, ndiri kuziva ndiri pano kwemazuva akawanda, but ndati timbotanga tabatsirana kuti wangu mukana handisi kuregedza uchienda. Yakaenda ndiyoyo, zvakaramba ndizvozvo. Rwendo rwuno ndaakusimuka, ndaakushandisa mukana wangu. Pese pandawana mukana handiutambise, pese pandawana mukana handirege uchienda nemhepo, pese pandawana mukana handipuse, pese pandawana mukana I'm going to utilize. Aripo here ari panapa ari kuti, mufundisi, muchindiona ndakadai so, ndine yakanditsvedza but not this time, ndine pazvakaramba but not this time, ndine pazvakambonditsikirira but not this time. If you are here, I want you to make a decision. Bhaibheri rinoti Mozisi akati akura akaramba kunzi mwanakomana wemukunda waFaro. Kana uri machuwa, pane zvinhu zvaunoramba kuti izvi handichada. Zvakaitika ndiri mudiki, kwete rwendo rwuno. Zvakaitika kare, kwete rwendo rwuno. I want somebody to be ready spiritually, because kana tapedza kutaura kudai so, mumwe pakubuda apa unosangana nemukana, mumwe pakupaka apa unosangana nemukana, mumwe pakudhiraivha kuenda
ukaenda kumba unosangana nemukana, mumwe pakuscrolla foni yako unosangana nemukana, mumwe pakugoogle unosangana nemukana, mumwe pafacebook unosangana nemukana. Kana uri pakadara anoti Mwari handidi kuregedza mukana uchienda. Zvakadii umbotaura navo, zvakadii umbovaudza kuti Mwari ndakaregedza mikana ichienda. Mhosva yepandiri haisi yenyu Mwari, imhosva yangu inina. Pane yamakandipa over the past 52 years ndakaregedza ndikasiya ichienda. Over the past 18 years ndakaregedza ndikawana ndichisiya ichienda. But this time